Thank you very much. Thank you guys. Thank you. Nasi tinenge tiri kurara pano. Hansi ungu ndikudza nyeri zvinhu zvaningirikiriwo futi. Right, tadzoka guys, tatakatira mwana waya pakati nenyaya yake. Anditika saka Anzi somwe ndachaisa tinopinda mumba chekunogeza ta must take confession. Matonono kati anzi changosvika. All right guys, regai tifambire mberi nenyaya yedu. Kola, can you please call? Pasure pa uyu pane mumwe futa akashonga kuuya but ndichamukumbira guys. Anisendera message kuti Smeli koini nyaya yangu. Ndikati naye wedu asitova tapano. Aiwa zvatichede kwa tapano. Hesi kani sisilizi makore inda kurova imi. Munenge muri pai kuma shifts here. Munenge muri kupinda ndakukuonai kubva nezuro. Mamuripi. Tiri panyaya yechi number 3 tane pati 3 ka tamirira pati 4. Pati 4 ndo yatamirira yeningikiri yekuseruko. Handiti iko zvino nhasi takupinda mune imwe nyaya. All right. Abva phone akereka itimunzwe. Kola, hello. Hi, Sis Melly. Yes, tadzoka sorry kutotangidza futi panyuwani tinyaso vanhu vatange vabatirana nenyaya yako because tazo disturb wazvona. Yeah, ndandichifollowa kuma comments. All right. Oh, okay. Ndinokukwazisa izinosema diary nditi makabishi manhero akanaka. Ezitaondonzezvenenziya. So ndotanga pekutangira pandambotangira. Ndizvozvo. Okay. I'm 31 years old ndogara muJoburg. Kumushanchibva ikoko kuZimbabwe. Anditoda ngutaura information yakawanda kozi pane veukama vakati wandei. Anyway, ndakakura ndichigara kumusha kwamai vangu. So ndakakura ndichengetwa nagogo nguva zhinji ndovandaive ndinavo nemamwe masiblings angu. Then mai vangu vaive kwavaishanda kune imwe town. Isusu by that time taigara kumusha kumakaya chaiko. Then sekuru vangu ndangoti vaive same town namama vangu but vachishandiravo nzvimbo dzakasiyana. Then pamba pataigara ini nemasiblings vangu nagogo tanga tiine vashandi like mahelpers vaitibatsira panguva iyoyo. So pane vakaiti and like vanga vari neukama I think kusaidi kunozvara gogo vanga vaine ukama kana ikoko. Then paive nevakaiti sekuru. Please wait, you're calling. Pane vakaiti sekuru like kungovakuza but angasiri munhu wokuti ndisekuru vahombe but vakomana vasaingowa kuza chiti chiri sekuru. So it happened kuti kana ndisinyatoremember, I'm not quite sure hangu pamakore but I think ndanga ndiri zvekuma 5-6 years grade 1 papa, I'm not sure. So zvaiitika imba pamba pataigara apa panga paine mona zvekumusha zvezva kitchen yeuswa. Then ine like 30 spare ine futi kitchen yeround but it was a spare room like yekuchetera like mbeswa chichichichi. Then there is bedroom yanga iripo. It was a 4-bedroom house. So 4-bedroom house is yanga ine like uri pazveranda there is dining room mukati then bedroom yanga iri agogo then spare ichizoshandiswa neni nazake andi. Then kunze uko like there was imwe room yari ine dore panze like unongopinda muthat room chete usingazopindi mune mamwe rooms. Ndo yaishandiswa nevakomana like my siblings and sekuru ava. So zvaiitika ndezvekuti munoona kana muri kumba zvaiva zvekuti vanhu vakuru I don't know hangu kuti why zvaiitika zvakadaro zvokuti kana muchitandara maybe sekuru vaya vaenda kurumu kwavo nevakomana. Inini semwana musikanawo handinda ndisina like masisters and chino saka vanhu vandaitamba navo ihanzvadzi dzangu. So we used to go kurumu kwasekuru vaya ndiko kune masiblings angu and stuff. But I remember in a day sekuru vaya like handisinenge vanenge vachiise kuti anga ari munhu mukuru kwatiri saka vari vaitamba nesu vachititaurira nyaya vachiita sei. Saka I remember muzuva vakanditora
ndobva vandisa pamusoro pavo ezini kuti ivo vakarara vakatarisa mudenga then votamba neni asi vakandisa pamusoro pavo saka inini mupfungwa dzangu hapana zvandakafa mungoziva 6 years 5-6 years hapana chaunongochiziva then sekuru vaya takagara navo I think kutoti nditosvika grade 3 tinavo sekuru vaya then zvairamba zvichiitika vondibatisa like nhengo yavo vondibatisa nhengo yavo sometimes izvi zvainyanyiti because my siblings vaikasira kura mona zvekusha zvekuti vana vanenge vari vadiki fungai kuti inini by that time ndambiri kuma6 years meaning kuti my siblings vanga vatori not my siblings ipapo ndachiri nesibling 1 so anga achiri mudiki zvekuti anokasira kurara so maybe ndosara nasekuru vaya vaya apa gogo vangu inini natete vaya vaya vari kukitchen kuthat round kitchen kwavane vakatandara vozondibedza kuti chande tinorara but zviri kuitika kwanongoti vana vari kudi vari kutamba vanasekuru so sekuru vaya zvakaramba zvichiitika inini I didn't say anything ende handina kuona kana kuti ndingati zvakaipa kana kuti chii handiri kunyepa so sekuru vaya keep on going vachingoita izvozvo then end up sometimes voburisa nhengo yavo vakutanga kuti ibate itaso ipuruzire chidaidaidaida chingota sezvavaitaura but inini ndaisazoti kana ndaenda kumba kuna andi vaya nagogo ndinovaudza kuti chii sekuru vanga vachinditi ita so ndasingambotauri nezvazvo then pane pamwe handizivi hangu kuti zvakanyatsoitika but ndakazongoya ndotorwa ndakunzi chandonyorara ndichitomuka kuhope ndiri mumba murumu iyoyo yangaina sekuru ivavo ndakutorwa naandi so ndazokura oraiti ndafamba sekuru vaya vazoenda handizivi kuti takaitikawo vakabva vazoendawo kumusha kwavo tikabva tasara pakazouya another vamwe sekuru ava vasekuru vandiri kureva ndizvo zvekuti vanenge vachitikudzira mombe nekubetsera kurima ndobva kwazouya vamwe sekuru ava like vaive nekauri ndoti vanga vari related futi kuna nagogo but avo he didn't do anything andakura ndakugrade 7 ndobva pazouya futi vamwe apa vanhu vandiri kutaura vazhinji vacho dzadzingorirai kuti gogo vangu go kumusha kwavo vonotora kana kuti hama dzavo dzimwe dzekuti vane vasina kuzopedza uchikoro kana kuti chichizeni voya navo kumba ndo vanenge vachitobatsira basa so kwazouya umwe apa now grade 7 ndandazoti kureiwo ndakunyatsopiivhurikeiwo zvangu but ndonda ndakapusa kwauya sekuru vaya then even a day saka gogo vangu vanga vaenda kumusha not kumusha kumwe kwesister kumusha kweimwe sister yavo kwakwaitika namo so tikasara nani naandi vaya nasekuru ivavo futi neimwe sibling yangu ndobva vati sekuru ava vauya murumu yatatakarara handizivi kuti chii chakaitika ipapa ndiri kunyeka kuti nditi vakapinda nepaidhora asina kuchiva here kana kuti hanyatsozivi pavapinda saka vakatanga kundibata-bata like kubata-bata ndobva vapinda mumablankets kuti ndairara naanda ndobva vapinda mumablankets saka vapinda mumablankets I can feel kuti kune munhu umwe 30%. ndobva ndaita zvozvokuti ndiri kuhope but ndiri kunzwa kuti pane umwe munhu aripo izvo sekuru vava vakaita zvozvokuti vava vachida kukwira pamusoro pangu pane umwe munhu futi muri 3 pambedha ipapo pambedha ine ndakarara naandi ndobva ndagara ndairara navo saka ava sekuru ava vakabva vapinda saka ini handina kuzwa kuti sekuru ava vapinda nepai but nekuzofunga kwangu nekuzodi dzimba dzedu dzadzisina inoti dzimba dzedu dzacho dainini yanga ine mabaglas but spare yatairara isusu yanga isina bedroom ragogo ndo raive rine mabaglas saka rumu yedu yanga isina kana vakufunza kuti kuda pamwe mundorara rakashama wakapinda nepawindo cause pandakazoti ko muri kuitei kuti ndakatonyasomuka ndikataura kuti ko muri kuitei anti vaya vaya vachibva vati iwe raramhani ndobva sekuru vaya vaya vakatobuda nepawindo saka mangwana achona ina nambotaura nezvazvo andi vaya vanambotaura nezvazvo then
kwapera futi mazuva gogo havasati vadzoka kozi kwavavaenda it was kunetown kutori kure stereti nekwataigara kumusha kwedu ndobva vadzoka futi sekuru vaya vaya saka vadzoka hamene chakaita kuti nditi nhasi ndoda kuvata if you know mathematical pattern ine that chinonzi chiko chikambasi no chine zitono 2 noti chikamba chine zitono 2 chinobaya chiya ndochandakabva ndaive ndinacho handinoti chichakangoitika ndaive ndinacho ndikati nhasi ndoda kurara nacho kana munhu uyaya akauya chimadeko akangoendata sei ndoda kumubaya unobva zveupwere zvine upwere mukati ndavata paya paya ndobva sekuru vaya futi vauya vauya paya paya ndakabva ndapritenda senge ndakavata zvazvekuti ndakunge ndakavata ndobva ndatora chikambasi ichocho ndobva ndati kana vakangodaza something ndoda kuvabaya ndobva vatanga kundibata zvazvokuti vachindibata like zvazvokuti munhu anenge achiti akabata kuti pashoulder obva aona kuti uri kurekteri obva aramba achidzisa ruoko kuya kumazamu saka paukati vandibaya kumazamu ndakabva ndachitora chikamba chedu pandavabaya saka ndavabaya vakabva varita zvezvekuskrima ndobva vabuda mbva vaenda saka vabuda vaenda ndobva ndazoudza handi ava amangwana zvikanzi vakapinda nepai chimunyepa ndivo here kauti wairota kozi nezuro futi wakadaro zvaita kunge uri kurota akati no ndikutora zvinhu zvanhu ndiri kuziva saka handivaya vakangoti kana kudai hope ndobva vati handikati vadane chevabvunze ndobva vati kasi munondishira saka sekuru vakabva vapopota zveza zvekuti kana kuna gogo vangu vaiti tete vakati kana tete vakadzoka ndoda kutovaudza kuti ndozvamamuchiita chichichi vakabva vapopota saka inga ndiri mwana une kutyawo takutoti sorry but inga indanyatsovaona sekuru ava okay fast forward ndobva zvapera zvasekuru ava tazofamba taenda upenyu hwaenda ndafom 2 sekuru vaya tingori navo kani tatanga kugara navo ndiri grade 7 sekuru vaya ndingori navo tingori navo pamba asi ini pakadzoka gogo kunhamo kuya ndinambotaura kuti gogo pakasara pakaitika chakachakati sekuru vaya vatopopota zvazvo kutovharidzira kuti tisatauri saka gogo vazodzoka handinambotaura then ndafom 2 manje ndobva sekuru vaya mbva vatanga futi nyaya yavo apa I remember ndanga ndasara pamba nditori ndega but zvekuti masikati zvaizvo zvekuti nongongori wega masikati vamwe vanhu vainekwa vaenda kwavaenda then sekuru vaya vabva vauya vakutonditi uri kukura kozi ndakazotanga kumera mazamu ndava form 2 kutotanga ndobva kuti uri kuona kuti wakutokura chichichi ndikati muri kurerei zvikanzi haoni wakutoita mazamu ndikati zvine basa rei saka inini like kuchikoro kwandaidzidza some of my friends vanga vatiwa nemazamu mahombe but inini ndandisina saka I was like kuti ndakutoitawo mazamu ino mungoza zvevana zviya saka ndaitozvifarirawo kuti ndane mazamu sekuru vaya vakutouya zvikanzi tone zvakaita zvichiri zvidikidiki kudidiwe ndikati munopeka ndobva ndatobuda saka pamba kumusha kwedu kwataigara tatiri closa nekwana bamini vana mama kwakuri like padhuze ndobva ndati ainda kutoenda chiikwana sekuru zvikanzi kupi kwaona ndobva vandidhonza saka vandidhonza vakabva vandivhara muromo vandivhara muromo then ndobva vakutanga kubvisa hembe like anoti kubvisa hembe dzavo isacho kubvisa belt akanambobvisa like trouser yavo vangovhura zipi vakangovhura zipi nekuvhura belt ndobva vakuti ivo kubvira kare kubva zvandakayafanapa ye ukandibaya saka vairenika kundistraighten akaeka ukandibaya chichichi ndaida kutoudza vatete zvavakaita haufaniri kutaura saka vakabva vandibata zvine simba ndobva vavhura bhurukwa ravo kwakutora nhengo yavo kwakuisa pandi ndikati musadaro chichichi ndakuskrima ndakutoridza mhere apa mongoza zvekumusha kuti imba inenge iri next door ini panenge paine kana kuti kachidistance patimbichana zvekuti munhu angakunzi ndavharwa muromo then ndobva
ndobva vandimata tikanzi handimbokurwadzisi heti vachitaura but ndaiscreama kutaura chokwadi ndascreama ndatsvaga rubatsiro ndazoneta ndatirabada ndobva vaita zvavakaita sekuru vaya vaita zvavakaita ndobva ndakungochema but ndakungochema kudaro vakabva vanditora ndobva vati kana tete vakadzoka unoti ndagumburwa tikati vanoti ndoti ndagumburwa pasi kangotaura anything ndinoita sei ndinokuroko ndasingati natsokwanisi kufamba zvakanaka even ndichifamba you can see kuti there's something zvaitika ndobva ndangonyarara paya naenda kumba kukichen ndanosvika ndagara apa kuko vamwe vanga vasiya vandidzi vakati kana zuva rakuvira wozoita decent tinongobva mabasa anoitwa kumusha like nemwanasikana handichagoni kuita zviya sakuru vaya vauya ndo vakuita zvinhu zviya like kuita sort of kukazvisira kuti kana gogo pavanouya havazokwanisi kuona kuti maybe inini handisi kuita anything saka gogo wazouya paya ini ndangonyarara vakutonditi mwana wangu kunyarara kudai kudii ndobva kuti gogo handisi kunzwa zvakanaka like kuti ndinzwa musoro kuti ndichitaura kuti gogo pane zvasara zvikaitika handichakwanisi then gogo vakunditi enda unotora huni panze like andinozva kuti kumusha huni dzoiswa panze enda unotora huni panze tikanzi nasekuru rega nditore kwasviba vana tete musajaire kuti vana vainge panze usiku kwasviba kudai ndobva vabuda vaita sei vanotora huni dziya then ndakutaura shuwa ndakabatikana ndobva ndatanga kufunga mai vangu ndikati mama vangu vasina kundisiya pano kuti nyangwe avo vari kubasa vanodzoka but vasina kundisiya panapa maybe ndisina kutosangana neizvozvi zvandasangana nazvo then ndakaramba like kuenda kuchikoro but unenge uchiti even uri muclass sometimes unobatikana zviya zvokuti unogona kungotanga kuchema kana kudii but handina munhu wandakakwanisa kuti nditise ndimuudze then kukabva kwasvika holiday then mama vangu vachibva vauya mama vangu vauya vakabva like kana vachinge vauya kasi ndichavakwanisa ndibvunza kungoti like mamuri sei chichichi nekungondibvunzawo sekuti zvimwe zvinhu semwana musikana but ndaisakwanisa kuva open apo kwavari kozi samwe ndaivatya kozi like kuvatya kwandaita ndekweko kuti vaiti vakauya kana kuti holiday then ngogosa mutaizi kuti mwana kwanga achiita musikanzwa like ungobva sevana tichiita musikanzwa noti kuti musikanzwa wavakomana but zvazoti anga asinganditeereri ndaizomutindi ndikati enda kunotsvaga huni oenda neshamwari dzake vonotamba sevana ino kuti kana muri kumusha mukaenda kuhuni munotamba then come late so ndaizoti kana ndadzoka late kwachona gogozi ngongoti ndichaudza mai vako kana vauya ndichaudza mai vako kana vauya saka mama vangu vaizoti kana vauya gogo vako vaudza paya then mama vangu kola muningina chema ako usazvimanikidza chema ako chema uite let out ita let out everything chema zvako allowed okay chema ako okay Sis Melly so vaizoti kana vauya mama vangu ati like vaudzwa izvozvo kuti mwana ukatapikaza then vaindirova sekuti kungorova sekuti vari kutsiura kuti unofanira kuteerera kugotarira ndova denge vaneo vachiita sei saka kuti ndizovaudza kuti sekuru vakazondidai vakandidai ndasingaite sei ndasingakwanisi kozi inini pfungwa dzangu dzangu dzekuti ndikavaudza vanoita sei vanondirova saka ndakabva ndatanga kuvavenga nezvekuti mai vangu ndinovada asi kuti ndakanekafaka kuvavenga kaite kuti chero vakauya yesi ndovafarira vanditengera zvinhu zvekuchikoro vandiitira zvinhu zvavandiitira but ndine ndizikakutya and I'm not open kuna mai vangu so nekufamba kwenguvawo ndazokurawo
kusvika pese apa handina kumbogara ndikazvazoti ungaite boyfriend because I remember pandakadzora Okay, meaning hanzi tora glass rewater umbomwa mbichana. Tora a glass of water and just take a sip. Okay. Yeah, that's fine. Why kana ndachitaura pekuti kusvika ndisvike popo like ndandisiri munhu wekuti shamwari kana chino shamwari dzangu dzaitomboazva zvekuti kumbawo vanhu vemuraini uchendawo zvakaonesa but kutyorowo yes ndandinadzo shamwari but ndakubva popo shamwari dzangu dzanga dzine pasi dzanga dzitoriwo nevakomana vavo esei kuti wadii waitawo boyfriend pane vakomana ninga ari kukuda but chaitika kutaura chokwadi mumwoyo nguva ndaida kuti this mukomana is nice ndomudawo but kuti ndizotaura naye ndaitya zvezvekuti sometimes by the time yandakakura inini tatisina zvedimafoni taita zvesamba so aigona kuti mukomana yakandinyerera tsamba akapa one of my friends akauya akandipa ndogona kutompindura kuti ndozokuona kana kuti palunch mongoza zvekuti ndozokuona palunch kana kuti ndozokuona takuenda kumba but kuti tisanganidzane nemukomana yetitaure ndaisakwanisa ndaive ndingori munhu aingotyra so handinakwanisa kuita boyfriend ndandabva ipapo then ndabva ipapo ndapedza fomfo yangu then I moved kuenda kwaive namama vangu because of mamwe mareasons vandainangu kugara namama vangu then ndakatangawo kuvajairira nozati kana wakugara nemunhu everyday muri kumuka nese vachienda kubasa iwo uchienda kuchikoro cause banda ndiri kumusha ndanyora olevo yangu ndakabva ndafeila mesi ndafeila mesi bva mama umatichi kwataigara like mutauni yataigara iyoyo ischool kwaipa ma-extra lessons so kuikoko chinoita sei chinoita ma-lessons saka ndingati ndakatanga kujairana namama wangu chitanga kujairana namama wangu kutanga kujairana namama wangu then handajairana namama wangu asi handina kukwanisa kuti ndiite sei ndivaudze kuti mama inini moza ndiri kumusha pasasa ndakasangana nezvakati handina kukwanisa and chimwe chinhu futi chadaive ndinacho chokuti ndanga ndichiti ndakagubukira mai vangu ndechekuti like kubva ndichizvaro zvandambokudza kuti zita rekuti baba kwandiri rinondiremera kuritaura cause havana one day ravakambonditi like okay mwana unoza kuti manisiki anoitika in life but havana one day ravakabhuya kwandiri ravakandigarisa pasi kuti mwanangu unoziva ndakazonditiswa nababa vako kana kuti ndakazorekwa nani ndikakuita sevantu havana wandera vakataura zvakadaro so inini nekuziva shona zvezvekuti hanzi ndaiva nengozi chichichichi akukwazi kuva unongozivawo so inini ndaive ndichitya kuti maybe ndikazovavhunza zvaita senge ndaita senge ndavatongesa then I remember one other day ndichiri kumusha ndakambobvunza gogo because I was talking kuna gogo vangu like sekuti ndimomai ndikavabvunza ndikati gogo inini muri gogo vangu ko baba vangu inini vari kupi vakambondirodedzawo zvavakandirondedzera but kokupera kwenyaya vakangoti unofanira kugara nabai vako pazoita se utaura navo ndikadati alright but kuti alright kwandaita ndaedza kuti hakusvikisi hatikwanisi kutaura navo kuti ndivabvunze so handazoenda kutauni kwanga kuna mama vangu kwakuenda kusaplimenta mesi dzangu ndeka ndasanganawo neazadhai kuchechi kwandaipinda kuchechi yataindopinda chechi yandaipinda ndiri kumusha ndo yandaipinda kwanga kwandandane namama so this church
youth conference then I meet this other guy chat then ndasangana nemukomana waya ndingati anga ari first boyfriend because handisekuru vaya vanga vatondibata ndabva umhandara ndisezere mhandara so this guy ndingati ndakadana naye for 2 years 9 months pese apa pandakadana naye 2 years 9 months inini ndaisaziva mozaziva zvokuti unenge usati ukabvita boyfriend hauzivi heartbreak hauzivi kuti there's something zvaunogona kuudza mukomana zvinhu wakwanha kumuudza you know saka mukomana waya I was open up kwaari ndichingobvunza like makuranda akaita family yedu you know ndichitozivawo one of masisters ake then mukomana uyu akabva takabva tajairana zvazvokuti isi mukuma munhu ari serious akati andoda kuziva mai vako ndoda kuziva like your family and inini zvazvokuti unofanira kuenda nemukomana kwatete ini handina tete bcause handisi kuziva kuti zvekwana tete zvekwana baba zvinofamba sei bcause handina kuti ndibvunze mai vangu hazviiti then mama wangu I remember rimwe day tatobva kuchechi ari makati vakati mamangu if une something chaunenge uchida kundiudza feel free utase utaure neni because now wakura by that time I remember ndanga ndava ne-24 I think ndobva ndati saka ndaingotya ndati hapana handichatoda kukuudzai then one day ndakazongomukana mama I have a boyfriend handizi kuti sekuti ndandavazovajaira zvangu kujairana tatazotonyatsojairana takutotika kati sokurazondasangana but ndakangokwanisa vaka mamachi ndine boyfriend because this boyfriend anga atonzipawo pressure kuti ndoda kuziva hama dzako ende muthat town yatatiri mune hama dzekufemiri kwana mama vangu ndingangoti almost dzese saka ndasingazi kuti ndinonaka kuna ngekuti ndiinde naye ndobva ndangoti sekuti namama wangu taakudita akutaurika ndivaudze ndobva vanditi it's fine unogona kuuya naye kana kozi sekuru vangu by the way vanga vazotora pensheni vazodzokera pemusha kuna guku tazosara taakugara inini namama vangu the other siblings yangu yanga iri kumusha then nemadrojas anga aripo pamba so ndakabva tangoorganiza ndobva auyawo akaziva mai vangu ndikazondomba kwavo ndikanoziva masisters ake ndo ndakatanga kuziva neti other brother ndikazozivawo mai vake life goes on then tikafambidzana kuzosvikawo ndanyengereka nemukomana waya then takarara tese I remember mama wangu vavatoenda kumusha then came kumba kwedu auya kumba kwedu but ndasingatodi nekutya ino zvakamboitika mashure saka inini handina kuda kumupa because akatondibvunza kuti wai uchiita sewakabhorana nomumwe mukomana ndikati handizivi ndokutaura chokwadi then iye akati zvikaradza kubata chichipati zvikadarika then after a year also then mukomana waye akazongomongozawo zvevakomanawo kana wana zvaanoda hachakumirire stuff ino ndobva mukomana waye yawo azongoitawo magirlfriends akati one day and ininiwo by that time manje ndandakura because I was 25-26 so ndandakura zvekunyatsotorizena zva zvekuti this person andichita tazama kutaura akambondichita akadaidai tikataura now it's now a chain yekungoramba muna ita sei achingota vakomana vakawanda so ina handikwanisi kuita sei handichakwanisi then ndakabva ndasiyana nemukomana waya but now zvazvakuita kuti nditaura mama wangu ndakavaudza then ndavaudza ndakatomboende so ndaitongokorasa ndikaenda kubasa zvazvakangowanda zvaingoitika ndikaita go through depression then kuzosvikawo ndawanawo macounseling ndobva zvangodarikawo zvikabva zvakupfurawo but inside me ndandingorine dati nyaya yekumusha kuti but why pamwe ndaimboti ndizombodarika but pamwe ndiri ndikadaimbosonga kuti but mama wangu vakanga vaigara neni vasina kundisira guku zvaizoitika here
pamwe ndozoti but ameno chichakakuitika so ndakapesa ipapo nyangwe ndandane bhondi nabai vangu but ndaizoka futi back kuti but why 1 2 hatikwanisi kuti hakusi kukwanisa kunditsanangurira kuti oraiti baba vako varipi nyangwe vakafa nyangwe vakaita sei kungoti vaibva kugokwe kana kuti vaibva kwakati zviri nani vaizivigingizo ndofanira kuti okay fine zvadi hatikwanisi kuti ndivavhudze but ndiri kungokura now ndiri kufesa mamwe maproblem okuti I feel like ndinodawo kungoziva chizita rangu but I can't ndizve kuti ndovavhudza sei asi ndakagara kusvika 2016 kwadaishanda kuti ndakazoita mezi dzangu toita mezi dzangu vandazoenda kupoli ndoenda kupoli ndikaita kosi yandakaita ndoita kosi yandakaita ndichibva ndawanawo basa ndichiri kubva ndawana basa bva nditanga kushanda kwadaishanda hangu ndashanda then nekuzooma kwaita nyika yedu takabva tazoretrenjwa taretrenjwa then ndikagara ndikambotanga kuhodha kuina botswana kuzambia then I decided kuti rega ndiende kuSA ndakauya kuSA then ndakabva ndasanganawo nomumwe munhu wandakasangana naye after ndatoti ndivharegare ndakujaira nzvimbo kwandaigara then zvinongoitawo mwari ndasangana nemunhu uyauya akaratidza kuva interested kwandiri then aratidza kuva interested kwandiri sekuti ndandiri munhu yokuti ahevatibeki iyaya yegore riya ya20 yemumashure iyaya yemukomana we2 years 9 months saka ndandiri munhu wokuti zvemakomana chichichinangu hatichadi ndakugara ndiri single and stuff but then there's a friend of mine ainditi no you have to heal then uchasangana nemunhu ari right you know but pavanhu vese zvangu zvavaindiudza vanga vasingazivi zviri inside me zvandakasangana nazvo you know so ndakabva ndasangana nemukomana waya indakuzviudza kandoti no now inini hangu zvemaboyfriends atini then this guy akangoramba achiya kwandiri then unongoziva mbandani namubhuma mukomana waya zvinongoita mwari rimwe day because ndandisingamuoni everyday ndaenda kubasa kwandandagunda ndazoona pandakauya kuno ndakatanga ndichienda pacrash so ndatanga ndichienda pacrash papa iye ane basa raaishanda kazhinji ndaimuona maweekends saka rimwe day akabva nditi handiperekedziwo kumuu ndaenda naye kumuu kakwe ndobva ndatindokumbirawo foni yako handichabvi ndaida kutransfer something I don't know if it's not my songs or my pictures I don't know ndobva ndatitanga kuita zvandaita then I go through kuma pictures I remember then ndobva ndaona akamira nomwe mukadzi angaine pamuviri ndobva not one picture mapictures akatowanda plus kumira kwacho noti kungomira zvazvoti vanotora picture murume akabata dumbu remukadzi then ndobva saka ndakabva ndatoshotekana ndobva ndamupa foni yake saka kwatatiri ukwenini ndandichiri munyowani muesa ndasingazozivi like taxi inoenda kwandinodzokera kumanofamba sei saka ndakangoti ndokumboti chete tidzokere zvikanzi why ndikati no chireka ndipedze zvandoita wala tobva taenda ndikangoti okay fine ndobva tadzokera ndasvika kumba ndobva ndatanga kuchema ndikatanga kuchema naye mwari saka ndozvamoda here kuti ndirarame mazviri zvinhu zvakadai so izvi then ndobva ndangomuudza kuti ainangu handikwanisi ndichiri mwana mudiki chaizvo zvekuti ndingadana nemunhu ane mhuri yake zvikanzi ndanga ndichakuudza mukadzi yenyu takatokonana imba yaive nayo haisi yangu chichi munongoziva hanzvadzi dzedu dzekumba kana tasangana nadzo panzapo zvadzinotiita ndobva ndangoti nochi ene hangu handikwanisi then ndobva ndasiyana nemunhu iyeye ndasiyana naye ndikabva ndagara but ineni mupfungwa dzangu like ndaingozviudza ndikati why zviti ndikasangana nemunhu
after some time tongosiyana zvezwisisiki yeti ndokuramba kanichikura I need to settle down more, but hazvisi kuita nenzira yandinoda. Sometimes ndogoti handichadi totally kuita boyfriend, handichatodi zvachose ndogara ndisina. Then I go back to Zimbabwe kuti ndakatanga kuva kuno 2016 yacho ndakava muri munamaji December ndakwenda kumba 2017 muna December ndokwandaenda kumba. Ndaenda kumba ndobva chakaitozoita kuti ndiende kumba munhu wangu wakanditi mwanangu ndine nyaya ndoda kutaura newe but aikonzongane taura newe pafoni. Ndakamba mati December ikasvika ndaenda kumba ndobva ndazoenda kumba. Ndaenda kumba munhu wangu akagara neni pasi akazi yangu notera anga asipo like ane mataura anoshanda usipaikuku saka ranga asingaiti kuti tinge tichisangana like paholiday kuti aishanda. Pandangoti naenda kumba ndega papaya munhu wangu ndobva wandigarisa pasi but kundigarisa pasi kwavakaitaka ini mukuona kwangu kwavari yanga isati yasvika nguva yekuti vanga ndiudzi about nyaya dzekuti dzekwababa vangu but because of zvakaitika ndezvekuti kumusha ndingati mbuya vangu vaya vakazoshaya zvavo mbuya vangu but kumusha kwavaizvarwa mbuya vangu chechi yavaipinda ndiyo chechi inopindwa nefamily yandingati yekwababa vangu saka sekuru asazi yabuya vangu vakaenda kune zvemisangano yechechi ndoti chimaconference ameno ndobva vanosangana nefamily yekwana baba vangu then vachibva vati vana venyu vakura kozi tiri two nehanzvadzi yangu vana venyu vakura muchazoyambeka sei movaona kuti motora zvadii ndopakabva kanzi nehameno munhu wavaitaura naye kusekuti kwana baba mushikanzi chinonetsa muridzi wevana akaita se akashaya but isusu tichaita kuti tiuye tizive vana ndobva vazouya kumusha kumusha vaitokuziva vanhu ava saka vauya kumusha inini gogo vangu vavazoshaya sekuru futi vavazoshaya saka kumba kwedu kwanga kuine ivava vana sekuru like mukomana anochengeta ipo by that time kwanga kutori like mukadzi nemurume nemwana wavo ndovaikara pedu achichengeta pangu so vakabva vangorifewa kwana bamini vana mumu vakadzi vanhu vamuri kutsvaga havasi sekuru vari kutauni yakati but vana baba namai vepamba vakaita sei vakashaya zvikanzi hatozokuendesera chii message then message yakabva yazoenda kuna mumba vangu vachinzi varidzi vevana vari kudi vada kutaura neni chichingepa vakazokwanisa kutaura neni inini mama vangu then ndaenda kumusha ipapo vakabva vazonditi vana kuti nyaya iripo vada kuti vakuone vaite sei saka inini kutaura muchokwadi ndaikuona nekuti but wai pesaka ndaisangutaura kuti imi munobva kwachakazori kwachimuti kwakazodai even nyangwe hangu pakudasanda kushanda kuti ndichiri mwana wechikoro ndingozivawo nozati waitoti uri kuchikoro kana kuti vamwe vanhu vakati ini ndinoyera ngatiti mwoyo indonyera mshava undoyera chakazodai iwewo unotosina bhedhi paseva nokuti ndoti ndinoyereiko ndaisaziva ndobva ndatisaka ine mama ati ndiite sei yangu muri kuti tiite sei zvikanzi ivo vate vachazoya votaura nefamily yavo vana mama vangu sekuti handi ndokwatatakarerwa so zvadaro but inini hangu ndobva ivo vati kwevanga uchifunge kuti ndandakura by that time ndandane 28 I guess ndobva ndati ita ndafunga kuti ndinokwanisa hangu kuenda even zvisina amadocide kwenyu tongonoona pavakarekwa kacho then maybe I'll feel better but ndaenda ndobva vati okay you can organize utase uenda saka takabva sore zezvine rutambo
Ndokumbira kumwa mvura. Ngako. Vicky, I tried everything. My iron supplements iwayo chichiya zvakaramba izvi ndakungodla ini. Zvakaramba zvachose ndakatrya ma-iron supplement ende rinotondinakira zvisingati ende handichatomboiti constipation. Nditokuenda kutoilet zviri normal mufunge. Kuti ndikati gare gare ndorifunga ndomboenda kunodla gare gare ndorifunga ndombonodla. Imwa mvura umwe here? All right. So ndakabva ndavauza ndakaenda nechiamwire mhangu kuenda chero ndondoita sendonoona pavakabikwa pachona ipapo. Maybe I'll be fine, you know, because zvaingondinetsawo. And baba vangati akana uchikwanisa ita saienda. Ndaenda kwakuri kure because like town kwandazingoti kumba kana ndibva kuno because kuya kumusha kugona sekuru akazosha saka kwandototi kumusha kana ndibva kuno kungoenda kutown ikoko kunogara mai vangu now so kubva kutauni iyoyo kuenda kumusha koko kwana baba vangu kure zingaiti and unokwira by that time ndakaenda nebhazi remanheru so unokwira bhazi na8 unosvika mangwana makuseni maybe kuma7-8 so anobva ndatotengawo sekutoona ndakura kanawo I understand cherusadaro ndiremberapo ndakura now I understand kuti handinangoendi ndakabata maoko izvi zvikuru kuti havanavo kundichengeta havana anything saka inini vamavo havana zvavakanga vandiudza about this family anything like kuti kwakaita sei vanhu vakaita sei kunani you know navo obviously vavasingatozii because it's been years and years pasina communication but there is zvimwe zvinhu zvavaingoziva zvokuti vangadai vakangondoudza but okay fine ndaenda kuyakuya ndasvika kuyakuya munhu wataikoza ava baba vangu vavatoshaya saka munhu wandaikommunicata naye ndibamunini munin'ina wavo then ndasvika kuyakuya vakabva vaita sei ndaburuka bhazi makuseni vakati vachandimirira vandimirira ivo vaibva somewhere like kuplot point kwavainotenga inonzi chifertilizer something ndobva havatodarika vakanditora vaive vaine ngoro yanga ine madhongi vataenda kumba kwavo kumushana saka kwakuri kure futi kubva kumain road tasvika kumba kwabamunini vaya mozazve kumamusha kwavo kwakasiyana nekwandakakurira bcause kwavo kwaiko kuti ivo vane pamba pavo neminda yavo like kwozoita like munotofamba maybe about 2 or 3 kilometers kuenda kwavaiti kuvillage uku ndokwanga kune family yakaungana panzvimbo imwe chete then kwozoita vamwe futi wotofamba kana dzimwe 2 kilometers kuenda kune vamwe you know chandakaziva ndechekuti anoendedza rasika kuenda ndakakumusha zvekupedza kana uri chii uri kumusha but ndaisazoziva hangu zviri dhipi ndasvika kuyakuya ndakagamuchirwa hangu zvakanaka mamunini avo vanga vaine vakadzi vavo 4 kana singakanganisi kunzi vave nemukadzi wavo muhombe ndomuakasvika tevera mukadzi wave anonzi mukadzi akakarwanapamuni mukadzi wavo kupedzisira mukadzi wavo kupedzisira anga ari because chechi yavo vanopechechi yepamarani saka ndasingazvizivi zvese izvozvo then semunhu akarara mubhazi vakangoti ungagezako denozorora ndakangogeza mbandarara then ndobva ndazomukawo ndikabetserawo zvaitwa pamba kucherawo mvura kana pane zvimwe ongoitwawo semwana zvichingovabatsirawo then vakabva vazoti manhesu akurara zvikati mangwana
tichaenda kuvileji imonoona vamwe inini ndinoona kuti muna vamwe vacho kwakanira sei because ivo vakatoronga like the whole family kuti vaite like sort of handizvingededza ndichiti chii kuti welcome handizivi kuti ndingati chii but zvazvongoti yekuti welcome your family so vazoti uchaenda na kuti mukadzi wavo mudiki anga achangosununguka anga nemwana mucheche then mukadzi wavo first mukadzi anga ari right saka zvakanzi uchaenda nemukadzi wavo then uyu mukadzi avo akagara nhaka aiva ari mukadzi wababa vavo then ndikasindoenda naye vatamboka mapfeno vatamboitawo mabasa epamabata itaendawo village gope saka taitofamba zvekutoti takabva maybe kumbako kukwa kuma7 tikazosvika kuda kuma29 kwakuri kure tasvika paya vanhu vaingouya vachingotibhuresawo chingowabhuresawo ino zvekumusha ndakagara namainini vaya avakagarwa nhaka vaya family yese yazongouyawo ndakungoudzwa but mazita ndendambozvinongoziva family nevanhu vekwamarange vakawandisa zvekuti aubati anyone because like mbava nababa vangu vavakazvarwa nditongo handichatozivi nhamba yacho vakawanda and kune kuchinzi kwabameni kwaba mukuru then baba vangu vanga vakashaya vakadzi vava vatiri vakagarwa nhaka nevamwe manhene sekuru vakaita vamwe vana marange culture saka vavakawanda then vakandiwokamawo vakazonondiratidza pakariratidza kwababa vangu then tadzoka paya vakungototaura like culture yavo vane vachida kungoti kana uri mwana wefamily imomo mungoita zvo zvakafanana saka vakutonditi iwewe handinoziva kuti uri mwana wemusha munomu saka you have to do imba yababa venyu like kwatakanoona kwakaigwa baba vangu takapfuura nekwaive kuri kumba kwavo kicheni yanga yawira mukati uswa then imba yemarata yanga iripo saka tikanzi munofanira kuzouya nanzvadzi yako mokasirisa pamba modidididi but inini hangu I was not interested pane zvese izvozvo bcause apo pane pakuzopindawo vekwandakakurira kuti ndo vanoziva chii zvekuzoita ini ndangoita zviri mumwoyo mangu ndauyo ndikaona pakaita sezivavakadi then there is bamukuru ndofanira kuti bamukuru anga ari murume watete hanzvadzi yababa vangu ndobvaakutonditi like vamukuru avaita senge munhu akadzidzadzidza handiziva hangu but mukutaura kwandakangoitawo navo pandakangotaura navo tatopedza like kwakadikwa vanhu vakadyawo vanhu vachitaura nyaya ndobva vamukuru vaivatondivinga vakutotanga kutaura neni sekuti vavangozointroducwa but inoziva kuti unokanganwa nevakawanda vakutonditi mainini inini ndinoita zvemabhizinesi kupi there's a town iri padhuze nekukusha kwave kuku ndoita ndine mabhizinesi angu zvakadaidai saka ndanga ndichifunga kuti nini mungauye moita sei mondimanejera mabhizinesi angu sekuti makadzidza munogona kudii kundibatsira chichichi ndikati but inini handisi kugara kunoku even kumba kwandakatobva ndandaenda kusouth saka ndokwandoita sekwatiri kugara mazuva ano zvikanzi ainowati mainini ndogona ita sei ndotokuchengeta ina sisi venyu motouya mushandewo inini ndasingazivi zvinhu zvese izvo zvokuti vanhu vekwamarange vaswera hangu to say this but vane kakuda kukubraiba meno motouya mogara sisi ndevenyu moya mogara mushande wenyu chichichichi nevana vanhu vaive havaiti zvazvokutaura chokwadi zvokuti vanonyenga vanhu and I don't think kuti vanoita zvinhu izvozvo but vanongokubraiba nezvinhu zvavanenge vainazvo then ndakati bamukuru chiina ndotokwanisiwa ndotozama kuti musazoto ndishande ndirambe ndichikontinya nechikoro changu ndichitodzidzawo ndichizvidzidzisa sezvo muchingoona kuti kunoku even mama vangu vachishanda nyange vakandizivisawo kusvika pavakasvika but inini ndakukwanisa kuita sei kuzviitirawo zvikazakana chichi vakutozama kuda kundinyengetedza nyengetedzanarano
ndichauya kumba totaura saka ndaitoziva kuti mangwana ndingofuma chase ndichidzokera then that part ndopayakagopererawo ndikangodzokerawo ndikazongoramba ndichikontinya kucommunicatawo nevamwe bamuniniwo nevamwewo bamukuru vari kunemwotawo ndazvangoperawo zvakadaro then ndikazongodzoka kuno ndikakontinya nelife yangu but at the same time ndongoramba ndichisangana nemaproblems ekuti ndikaita relationship sometimes I last sometimes ndongosvikana ndangoboekana ndotosiyana ndotongosiyana nemunhu ndotongoti tandigare but makore anenge achitongofamba sesimende so now I'm 31 ndatokurawo zvokuti ndenge ndichitarisirawo kuti maybe samwe wadai ndagarawo ndasetlawo kushanda ndozvishandira zvangu and I don't expose that mai vangu ndovachengeta ende mai vangu ndakatovaregeza pane zvese zvakaitika ndongoziva kuti zvonetsa sekuberekesa hadzi maybe zvavakasanganawo nazvo kuti ini ndizovepo pamwe zvava zvakatomaserei saka ndozvizwisisa hangu ndozvaindiomera zvekukunesa but samwe ndongozvizwisa kuti upenyu ndozvauri but ndozviri upenyu hwangu sindieni. Saka sekuru vana zvinhu zvakaona sekuru vapi vekurepa handinozombogara ndavaona but vanobva vaibva kuva vari hama yambuya vangu kumusha kwavo ikoko kumusha kwanambuya vangu but handazombogara ndakavaona handina anyone in my life anyone chero kuti shamwari chero kuti even ani wandakambumuta it's my first time nhasi kuzvitaura ndazvitaura nhasi masikati ndandichiona inonzi imwe live yenyu yamakaita panyaya yakamfoti chichichi then ndabatikana kuti ndandisina kuiona zvangu live yachona ndazongoionera payoutube so ndikati maybe somehow I have to say it maybe ndogona kubatsirikana kusazvitaura kwandakaita kubva ndichikura maybe zvinogona ngezvine zvazvakandibatsira muupenyu zvinogona ndikazvitaura zvinogona kundibatsira samwe then because mwana uyu ati haana mbovhera akaudza munhu nyaya iyi zvachose haana munhu akamboudza atanga kuitaura pano akangonyarara haana munhu akanga audza chero ani chero mai vake chero ani ndimi madhairis vanoita first people kuudzwa nezvenyaya iyi anga angozvinyararira ake haana wakaudza saka it revives the memory yese yezvinhu zvakaitika kudhara by kungotaura kwanenge achiita but on the other hand as well kutaura kwanenge achiitawo inenge iri therapy kwaari antimaona anenge achitobatsirikanawo futi antimaona so we are very sorry munin'ina with what you went through but talking helps zvawatotaura kudai so zvinotokubatsira somehow because you no longer have that lamp raunga unaro pamwoyo pako kana kuti pahuro pako apa hapasisina you have let it out. It's time people to speak. Let us speak zvinhu zvakadai so tisafambe nazvo makore ese because zvinozokudamaja pamberapo zvinotanga kudamaja manje wakutaura emotional damage pamberapo antimaona. So guys, let's talk about it. Let's end this silence. Yekuramba takanyara nyaya dzakafanira idzidzi. There is nothing wrong and there's nothing embarrassing kubuda kushara nyaya kuti guys this is what is happening, that this is what happened to me. Handiti kuti uwane rubatsiro kungotaura chete unotobatsirikana. Hanzi ndatobatsirikawo issue Martha Manyati unotobatsirikana just by listening to somebody else. And I thank you very much my diaries. Taramba takateerera mwana chitaura because kwaari yakaita therapy. Look at the way tichitanga achema kusvika apedza nyaya yake. Because all these years kubva aine 6 years kusvikira nhasi nyaya akanga kuichengeta mwoyo make akangoitachengeta mukati make achingoti handitauriri munhu azoiburitsa pano. So guys, sometimes it's not about, it's just about sitting down and listening to somebody else venting. Muna sometimes ndogona ngouya ndokubaira live but ini ndogona nchikudzai guys I don't have a friend. Andina friend yekuti ndinoita fambidzana naye. Friend chaicho yekuti kwai ndoenda kumba kwaye handinawo mchona ndakadai handitorina. Mukona Sunday ndichitobudawo paya pandototi nhasi ndabudawo ndaSunday ndikuinda kuchechi ndodzoka. Andina friend, andina ku next door kwandinoenda.
chero ndakadzi ndafana asi hakuna nosunga chisimira nditaure shamwari yangu yazovata apa ndiri munhu anongotamba pafacebook apa ndongoyandopa ndoti so one day munogona kuona ndongoyandobaya live batanika kutanga kutongochema ndiri panapa musa kungoteererawo kungo ndichingocheme ikoko you never know what I will be going through ndiri munhuwo handichauma neshamwari dzawanzana nemafriends avo kukana usina friend unotaura nani kukana usina mai seni unotaura nani kana usina baba wacho unotaura nani hapana sometimes zvinotokuomera zvokuti unotongouya panapa wobaya live batanika ndogona tongoita emotion ndotanga kuchema ndini ndikuziva zvinhu zvandakatakura mukati memwoyo wangu handi mungona ndotanga kungochema panapa mutoshata Sis Melly vakupenga kochikuita sei I'm venting out ndapedza daro ndakutopukuta musodzi ndakutofila zviri bo andimona saka sometimes it helps kungoteerera munhu achitaura nyaya yake andimona just kungoteerera kudai so we cannot reverse kana kuti remove whatever happened in the past mukati moupenyu hwake but just by listening achitaura ataurawo nemasisters ake It's like, isn't it like a boyfriend? I realized it as that good one. Okay, like a boyfriend sometimes, and this is the raw witness, yeah, go to maybe that another moon. You know, I committed, just a kind of. Then you don't play our role, you're going to maybe, I don't maybe did it off one. I can visit the year. Ndotombitira machutize kuti like ndotosvika ndotomucleanira ndotomuachirawo ndotenda zvinhu zviri nice but at the end zvinozokombesaya kwandiri munhu uyaya atomuva ona toanongomusikana kana kuti anongocreata mastories. I remember there's this other relationship yandakabhoita last year, not last year, 2019. This guy, ndakangosanganawo naye, tasanganawo when like taigara nzvimbo imwe chete, so ndaigara chingomuona nachingondiona kana ukadana anomukomana uyauya ndanoitira zvese handiri kunyepa zvokuti like ndinoenda undomuwachira asiko ndine matiza ake ndopainira ndomuitira everything. Even like money wise handina zvangu mari sesinete handina zvangu mari but ekuchengetwa vangu nehamo dzangu 2-3 ndinayo iyoyo shoma iyoyo 100 but zvaizoitika ndezvokuti ndogona kusvika kuba kwete ndona hamuna safe ndoda kuwacha senekubai ndotomitira ndodidi but nobati mukomana yezvo akaita akabva aita kana kusaiti ndobva atomumitisa amumitisa mukomana uya musikana uya ndobva kwandiri reason yaakauya nayo akanditi unoziva cause munhu taitoplana zvezvo ndofana uzonokuradza kumusha kwedu chichichizo akabva azonguuya rimwe zuva akati unoziva pese pataiplana apa aiforgot kukudza chimwe chinhu ndakambogara pamuri ikoko kurastenburg ndakambogara kurastenburg then ndine umwe mutswana wadaigara naye saka mutswana uyu akandirapa chirwere chepabonde not kuti HIV but kuti sick sort of a meno saka STI saka handina kuenda ndikanotesta from there so handiri kutya chichichi saka even muri Sis Melly iwawo uchinyatsoziva kuti munhu akaramba kuti hande tinoteswa hapana pauchagoramba wakamubatirira saka ndaingomukonza sakayasada kuzoteswa zvadii zvikati inini kana ndazorwara ndagona ndauda kusandopa ndichanotesta but for now handidi maybe kana zvatoita zvemistake ndingatongoita mwana izvo munhu angatomitisa musikana then inini I have to move away andimuona
move away because apana pakachambomira zvinhu zvakadaro, but I found out later kuti now arikugara nemukadzi. Kola wona ka 31 usasvika pressure yekuti anzi vamwe vangu vakatoroorwa kana kuti uri kuda kuroorwa nekuti une pressure yekuti you are all alone, hauna umwe munhu. No, don't succumb to that pressure. Handiti kune kuroorwa kwako yakazvemarriage ka igrace, handiti igrace inyasha dziya. Kune vamwe saka unosa zvinoitika karega ndichikudza munin'ina nokuti usaita zvokuti unotora mari yako yaunenge washandira uchinotenga, usaita maduties emukadzi wemumba kumaboyfriends, because mangwana uchadzoka pana pachiti ndaya kuzoexposa mushurugwi, wazvinzwa uchidaro ukona zvaita zvigumo zvedizvi. Ukona zvaita zvigumo zvedizvi, zvigumo 5 zvako izvi hazvina kuinzana zvakatosiyana, kune chihombe kune zvichinda zvakadaro antiona. Saka ndo zvakafanana nemarriage life yoyi, kune mumwe anonzi anorogwa ne18 chaiko, koita mumwe anorogwa ne21, koita mumwe anorogwa ne25, koita mumwe anorogwa ne30, koita mumwe anorogwa ne35, koita anorogwa ne40, koita mumwe anorogwa ne45, koita wandoziva kuchechi kwedu, mbuya wekuchechi kwedu vakacheta, takatoenda muchato isusu, muchato wambuya vane 75 years kuchechi kwedu. 75 years murume wava ane 80, 75 wangochiko muchato wavanhu vakuru, vane vese vakatonzivisa tombouya kumuchato iwoyo. Tati chingovi vanhu vakuru titaivemo, ndichiti ndoda kutonoona kuti muchato uyu unofamba sei, vanhu ivava vachata lula. Ndikati vabvunza gogo Jo, tivanonzi gogo Jo, ndikati nai gogo Jo, because ndimai vandakajara vechikuru vanongoseka neni, so ndikati nai gogo Jo, ndoda kuvhunza wangu uri personal wasi pamakore enyaya emini murume mudhara uyu muchanoita lula munomudi murume zvikanzikana madhuve, vanonditi madhuve, zvikanzikana madhuve ingori nyaya yekuti ndoda kukombanyenship chete. Ini vana vangu ndakazvara vana 2 vakatoroorwa vatoveri dzimba dzavo, saka zimba randakasigwa nebaba vavo kudhara vachifa ndogara ndoga zvo ndikanzi ndafawo ndinozowanepi munhu anoti munhu afa panapa, handimaona hadzi saka ngotsvaga munhu wekuti ndingovaraidza nawo naye ndichibikira nawo naye izvozvi. Vatove kuda ne3 years kana 4 years vane mudhara wavo vagere nemudhara wavo vachingori 2 vakada mudhara wavo nevana vakewo vakakura vakaita muwaniko kwakaenda kanororawo ivo mbuya vasara vasangana neuyu. Saka don't succumb to pressure yekuti munhu arogwa pamwe iwewe ndiwe vamwe vanhu vakanzi vacharogwa nema35 kana ne33 kana next year, you never know. Kana when allow God andika to pave way for this marriage for you. Don't rush because you have seen other people getting married. And marriage comes from God. A good man comes from God. Antiona. Nokuti ukada kumanya kunopindaka, uchanomanya ukafuti uchamanya futi kubuda. Nokuti wamanya waenda ninya pressure. Antiona. Saka mira zvako zvipe time. Andika usatombonzi kwai wasokura wazodia, usati wakura 31. Famba nebhora, uchiripo, uchiri kuenderera mberi nelife yako, tenga zvinhu zvako, enjoy your money. The right man will come, you will keep praying. Andika izvo zvokuti unenge une munyama kana tune chi shamwari hauna kana munyama wawinawo, antiona hauna munyama wawinawo. Indaitombotiwo kuti ne munyama ndaive ndine problem, ndongoti kudai problem nditika pandiri yekuti ndakazvandakudza kuti andina kana chinonzi shamwari, andigoni chinonzi shamwari. Even ndivanoti ndotamba navo ndikatoya panapa palive button kana ndatotamba singaiti kuinbox kwangu mazana handichadi vanhu nenyaya dzekuti ndine dambudziko rekuti ndotaura nemunhu zvakanaka naka tichitaura nyaya zvedu zvine zvakanaka ndotwistigwa mashoko iwo ndichori dambudziko rekuti ndaiti naye Mwari zvopera sei zvinhu ndakatombozvinamatira ufunge ndikazvitsanyira kuti naye Mwari unenge chindi kutaura nemunhu tichiwirana tichitaura zvakanaka hapana zvakanaka naka kana tichiexplain kuti mangwana kana shoko robuda kunze unenge wakatwiswa zvokuti unoti naye Jehovha naye Mwari ko zvinhu zviri kubuda nekupi zvabhepi zvafamba sei ko zvakataurika papi. Saka ndakaona kuti no, the best way kuti usagare uri mukati mezvinyanya zvekungonzi mangwana kuti haungarambi chingozviexplaina kuvanhu every day, rega ningosiyana nekuita zvokuti ava vanhu vandopinda nechichaura mainbox handichadi ndongotambawo palive ndavo kudai. Handiona comment yangu kana chitogwa notogwa ndanyora papublic pajekerere ipapa ndo pandongonyora comment yangu ipapa vanhu vatonyesa noti yanyogwa naSis Melly hapana guwa riripo ndanyora ndoga papublic. Saka isitombori zvinhu zvinongoitika vanhu mumwe nemumwe ane pake panototi apa kuno mwana toti nelake rekungofarirwa nevanhu asina chaanoita kana chaanogona kana kudii asi unenge achingumufarira zviri pariwo. Andiona zvinenge zviri pari kwete umwe wekuti asina kana wakanganisira kangomutsa kudai soka andimaona kungomutsa kudai so anongoita kuvengeka asi apa munhu anacheka kutadzirai hana kana kuti munongo wakungoti dei mangu namheno mangu ameno kuti Mwari anongoshambisawo sei ufunge. Saka ndozvazviri anditika iwewe take your time. I'm happy kuti you are working. Antika eat your money. Ita zvinhu zvako zvakadi answer kwati vhara inbox yangu inovhurira maitari inbox yangu only for vanhu vanenge vachienda kutaura nyaya dzavo kwete zvokutaura nyaya dzekuma-street. Andidi nyaya dzekuma-street inga ndakanitsotaura pano kuti please musachauya kuma-inbox musadii because kana vedu we ndakatomboita kuzvinamatira chako ufunge kuti naye Mwari
asi chiko chiri pandiri asi chii saka don't worry yowe iti yomani tenga zvinhu zvako unganza zvinhu zvako ita semukadzi wanhasi mukadzi akangwara turiko mazuva ano twese kuti kuenjoy your money life is too short handiri kunzwa mukomana uchamuwana keep praying to God. God will never fail you. Ramba uchingona mhatsa chete chingoti mwari ndiri pano muchandirangarirawo mundirangarirewo vachakurangarira mwari saka don't worry sha if you feel like you want to talk handika tiripo isu madiaries unongoya panapa madiaries kuti ndave nenyaya yangu tinongokuteeresa izvozvizvi uchitaura zvako handiwana chero kati ndangoya kuzoseka handiwana tinongoseka newe panapa uchingoseka uri kuforiko tichingopwetikawo kuseka tiri mucomment section handiwana saka ndo zvinenge zvichiita iwo ndone usachaningo chiseka kuti chi handiwana wawanchitaura inini kuti sometimes ndogona kuya ndoteka kungochema vanhu vochita kuti chi handina kutaura naye pane anyora munini wangu ndanzi murinani munotaura naGilbert ipapo Gilbert anogara ari pamba Gilbert anoenda kubasa kwake aenda kubasa kwake anobva oenda kumameeting ake oenda kupi obvako oenda kubhawa kwedu ndiye anenge atoriko hanimona nokuti iye anenge achizoti anenge achidi achisikowa rimwe remadhameji ayanga achimwa handitozviona kumba kwacho ndomomonepi kokuti kwanzi kumba izvo zvanopinda manje panongopinda anenge akatodhakwa iweekend kai anosvika achinda kunozvivatira saka nguva yekuti naGilbert anotsingatogara ndichigara ndichimuudza maproblems angu handiiti plus Gilbert asiokudza maproblems ako ari kukunetsa ugare ukazviziva izvozvo Gilbert wako yeye waone 21 22 years naye unaye seseveda usamuudza maproblems ose mangwana akaita enonzi wachinya chide kana kuti sekaiwe matako makuru anomuudza zvose zvawaimuudza ndiona anosvika kuti bvu anosvika kuti bvu kuti kupiko hanzi anengaona zvinyuwani achida kuzama kuintaisa gero kupiko kumba kumaive vakatoridza zvakati varume vanonyeya handiona anosvika kuudza zvese munhu kunzoko saka Gilbert ane zvaanoudzwa kusvika pakugumira ini Gilbert handimomudzi zvose izvo handiiti Gilbert handimudzi zvose ende chimwe tu pana Gilbert pano pamba Gilbert mafinance chaiwo handimumudzi ose handimomutaridza ose ndinomutaridza zvinhu zvandoziva kuti zvakanyogwa zvemarekodzi zvakanyogwa pasi mafinance zvinokuita wamedzi dzangu handimona ndakatonyarara nokuti Gilbert kada kumudza zvese haisi hama yako mangwanani anokurasisa handimona anotokurasa Gilbert ini chinhu kuti zvinotora bho ndisiya machenjika kana ndichandiriko ndiri day masikati pepanchi kuna vanhu vanenge vachitosiya machenji avo obhobho kuti didi haachaidzokeri hai Gilbert anenge achipai ndainyongwe pasi isiwe mutiri ini handingainyori pasi ndisa mutiri nekuti munhu wasiya haisi papati yezvinhu apa stoko apa handimona haungamuudzika Gilbert handimazviona haungamuudzi kuti haisi patestoko munhu angosiyawo handiti maona saka usaudza Gilbert zvinhu zvose mangwana unoshamisika kusha kuti zvabuda nekupi handimawona gara uri wega wakadaro nyaya dzemafriends idzi dzinonetsa usawachiswa nemukomana asati akuroora usabikiswe nemukomana asati akura zvikuru sei usaburitse mari andika usaburitse mari uchidaro hanzi naTracy that's why I decided I wanachihera better chaizvo to be a ghost no pressure at all vanenge vane mareasons avo kuita maghost akasiyana handiona vanane mareasons but kana waitawo ghost kawo uchiza mareasons ako ita ghost rinenge risingauyi kuzoterrorizawo zvevanhu because moti on the other hand muri kuchema kuti munhu ibhuli maghost mazhinji vaichema kuti meri ibhuli andi but you are doing the same thing ndio zvamuri kuita makubhula waste times 10 saka what better are you making nothing hapana anditi maona saka kana waita ghost rako wakaprotecta ko zvaunenge uchiprotecta kuti mangwana chichichi ita ghost iore kuti rine rudo zvekuti vanhu vanotofa moza kune mamwe maghost ekuti takatomaziva kudhara tongoziva kuti tiri ghost iri rinongori friendly ghost harina basa rinotori nemazinza ratisingadi toziva kuti nemakere akaita ghost hanoona kwete kuita mbiri yekunzi ghost ripi riyari harina kana riyari itori blokai pawasvika chitondonzi paradzai blokai munhu haudiwi pese pese then rinenge usiri ghost rinenge rakanaka handiti maona saka hanzi mamudza kuti mapa zvino anoudzwa izvozvo mwana wachera abhuli haiwa mwana wachera aubhuli zvako that one you don't bully haubhuli mukoma ndingavaudza zvinoti kwaane pero musambeyo zvinhu zvimwe zvasingaudzi Gilbert izvozvo Gilbert ringada zvitoshandisa yako hazviiti izvi hazvigoni haudzwi zvese Gilbert une zvaunomuudzawo iye unoti anondudza zvese iwe kana ukazvitasa unoti Gilbert anondudza zvese papenyu kuti zvezvindazidaini ane zvanoto kune zvinhu zvasingatombokudzi unoti akaita girlfriend Gilbert akanzi ndaita girlfriend akabata mazima rake akasikowa maruku handiona angakudza kuti anokudza kuti kana abata 500,000 yake ane achikudza kuti pane dhiri rangu randaita andika randipa 200,000 300,000 inenge yatiswa paningapi pagalolina retiswa pagalos yonzi 200 pa 200 yewoirongegwa futi 200,000 kuti saka mozodai apa mozodai andika kudai vanogona kutopuwa kana 15,000 kana 20 konzi ndo yenyu
handiti mazviona. Saka Gilbert haudzwi zvese. Saka munin'ina aiwa Mwari wakuitire zvakanaka. Handiti izvozvi kune prayer inopinda apa inopinda nababa namukoma nababa Aiki prophet Aiki na 12 pinda unamati. Mwari anochinja situation, anoturna situation yako. God turns some tables around. Mwari anochinja matables. Ufunge, don't ever give up on God and don't ever give up hope. And if you want marriage, you get marriage in Jesus' name. And it one. So uvate zvakanaka munin'ina wangu, please upore topota nchitaura newe kuseri chichatsa kuchinzwa kuti uri sei nchakufonera mangwana. Uri kuJoburg? Guri muJoburg. Kupi kwacho? Kumidrand. Oh, mangwana ndoda kupinda muJozi kusenseni. Pane zvandiri kuda imomo. Manje kumidrand kwauri uku ndozosvika here kumidrand. Handokwanisa kusvika kumidrand. Ukunda basa saka ndikuona. Asi kana uchida counseling handiti if you feel like you want to speak to somebody else anenge achikukansela, you just tell me. Ari kupiko ela ndizvo munhu wanga achikansela I think vakapedza session yake. Vamwe vane vanhu, vamwe macounselors ane vanhu vari kuita sessions navo. Saka ela I think ndiye apedza ningirikiri. Ndiye apedza ningirikiri ndiye apedza counseling nemunhu wanga achiita. Saka handizivi kuti tingaita sei. But anyway, kana chida nongozondiudza then ndotaura newe. Hanzi vhurai malaini. Alright, munin'ina wopinda comment section mumbotaura nemwana. Alright, sharp. Okay, bye. Right. Hanzi naTracina ndideni ukanendera kumhepo I am a juru rinoruma chaiko, very golden ghostal jino. One day Tracy muso uchafumugwa kuti Tracy chadoka ndiwani mpopo wachaona kuti kuruma kwa kunopera kunangana basa. Handiwana ndipo wachaona kuti kuruma kwa kunopera kuti try unoti asi nayo na Tracy unoti ukana wakatarisa chichemberedza dai unoti tapera zvokupera zvokudaro unozokuti ndikavhura muromo wangu je kuti ndavhura muromo wangu dai so ndada kudzokera kahunu kasina kana nebasa resikano kanonyadzisa kaya ka 2019 kandaita na 2018 kaya unozati ndikada kuvhura muromo wangu unoita futi but unotonyadzozvudza wego kuti nevid weekunda ite unozati dai ndaigona kuiriza zvandakaita ini Tracy I was going to erase truly speaking on namai vangu dai I was going to take a brush nozichi dust area ndika erase because ndotosabheka ndotozvinyarira ndega ndotozvinyarira ndoga kutonyara kuti wi saka ndine ene zvinonyande nemi chokwadi unoita kutonyara wega saka zvekuti unotozvipa mbiri kuti hanzi ndinondoruma munhu ndikuzodai so one day hakuna chinhu chinovanda nekusingapereka unozongofuma kafumugwa utozonoti kuruma kabetseri ingoramba uri friendly gosi zvaurizvi munhu akangoti kuendera chero kuleft kwako ingodza kuti iwe hauna basa iwe utomuvha uta noise utoenda mberi noupenyu hwako usajara kupindwa chero musi unonzita zoziva kuti Tracy ndiani anongoti tinei naye akambotukana tinei naye zvotoenda mberi zvakadaro handitoona so ingoriwo advice andikupa vanin'ina wangu vari napana naUK apa handiti maona saka hanzi vhurai mafoni no problem UK you are free to call namba yekufana munoiziva you are free to phone aiwa kwete kufumurwa zvakaipa Tracy kungofumurwa kuti ghost inozi Tracy chadoka ndiani anoona iwe unenge usingadi kufumugwaka handitoona kuti uzikanwe kuti ghost ndiani andowana so varikuda kufona chifonai vadao zvandada kutaura pamwana uyu fonai varikuda kutaura vada kufona fonai Tracy I know you Tracy waindiziva hauchandiziviko zvino ndakachinja kunoti kana ndikudzati ndakatendoka unoti asi mune muchiti handi muchiri kundidhauta uchazoona izvo nekufamba kwenguva ndakatosiyana nazvo zviya Tracy mufana kwawaindiziva kuya handichadzokeri kuya keunochera vanhu vakatoti akutya igwara ndotoseka ndoti vanzi pin number andisendinavarira mukoma godzi namba yedu handichadzokeri kuya unengedu kuya handidzokeriyo ndakatobva handitodzokeriko kana zvibvisa chimiro ndakatoti shuwa si vanhu ukatopona kuti vanhu mafeka havafa akufariri vairegere kundudza time yacho nayo kuti simene zvamunoita zvinonyadzisa ndise number 25 ndise number 20 ndakatotendoka ndichidzokeri kuya kwenu ndaive bhuli hai zvindozviziva handimborambi mufunge
asi ndakatosiya kauniko kakapenyika ina nhambotuma nemunhu kuti siya ndega ndakatozvidza kuti izvi ndakausara ndotukwa kaini ndasiya kaini ndikangoti ndatosiya saka chero vakachituka vanhu pana zvandichakwanisa kuita ndichatotukirwa ndichadii ndotongoniignora kana shungu regai zvipinde nokushuda nokuko ndakatosiya ngaindise nhamba mufoni nhamba ishi chihera uya kutaurawo yake chuwa tose chihera tose chihera shamwari tese we all have histories sha tine kwatakabva sha tinotorinawo mahistory ayafunge tine kwatakabva mahistory tinawo ini yangu anditombonyari kuitaura munoziva kuti ndimire ndikudze guys munoziva chinhu chinonzi chivi chinhu chinonzi chivika chakafanana ukaona uchiri kuvharidzira kuvigiridza chivi chako uziva kuti uchiri kuda kurarama machiri ukaona uchinyara kutaura chihure chako chawaiita kudhara usingachachiraramika uchiri kuda kuzochiita chihure ukaona uchiri kutadza kutaura zvinhu zvawaiita zvaunoziva kuti zvakaipa izvi uchiri kuzvikavhiridza kana kuzvidhifenda uzive kuti uchiri kuda kuzviita zvinhu izvo kana usingasazviri unozvitaura kuti zvifumuke ini ndinotaura vana handimbonyarari handambasana zvenyu kuti wedeka ini zvokwadi chero ndikatukwa ndikadii asi handimbochodzokeri kuya ndakatobuda handitodzokeri ndakatobuda because hazvibhadhari ende chero ndikaigwara chero ndikaikawadi chero ndikaiva wapera uyu chero ndapera sipisi ndoya ndineyo mufunge mazivano so ini nanga handimboudzigwi nemunhu kana kuti kudii ndakangozvichinjira ndoga guys namba ndaisa kune vanoda kufona sure tinadzo history dzimisiva ini unoti ari kureva nhema kuti anenge akavingwa nepolisi 6 anenge akavingwa zveshuwa handitoona but tese tinoti anditi ndakakuudza ingati kutanga kweresi hakuna basa but finishing yeresi yako kutanga kweresi tinosunga panonzi on max get set go tovhurigwa tiri 100 tichimhanya handika kune vanoperera panzira vasati vasvika pahafu kwete vanodonhera pahafu kwete vanoti vasvika pana kuta tuwodonha kwete vanonorova chitambo chiya ndianenge saka chitambo chacho unochirova sei mafinishiro maperedzero eresi yako ndiwo ari important kwete matangiro saka past yako haina kana basa yaya because you no longer live in the past anditi you are living in the present zvawakaita nezuro zvazviya hazvisina kana nebasa rese focus on the future focusa zvamangwana zvawakaita nezuro zvazviya hazvisina zvakatopera mwari vakatokuregerera focus on the future uchanopedza resi yako sei ndo zvinhu zviri important but tine problem now nesusu vanhu vekuti isusu vanhu manje kuti hatikwanisi kukanganwa kuona kuti munhu asiya nekukurumidza tinenge takabatirira kune zvinhu zvakudhara zvataiziva kuti ningaita ndinozivani patience aitotuka uya aizodai so haana kuchinja uya hana tinoramba ticheja munhu because of your past because we don't want to accept kuti let's give her the benefit of the doubt and see kuti zveshuwa zvinhu zvakataura gai apedze gore tioni handimaona kuti zvechokwadi chinja no we want to keep on reminding that person nezvinhu zvakare zvakatofura kudhara zvisingasaexiste kuti akambodai uya aizodai aituka ndaituka sindakasiya ndo zviri important ndatuka hanisa hapana ndatuka ndongotukwa iko zvinonehwana 1 ma2000 ndotosekerera hangu ndotoseka ndati vanava vakawana wani mwari atishanyira hanzi ndichauya ndoda 4 hours unouya tinadzo mwana wacho here ndizvozvo tunge tisingatadzi ngofitsiri tiri vatadzi right guys kana pasina da kufonaka papa nenyaya yechi4 but we can't take it guys we can't take it andimaona we can't take it papa nenyaya yechi4 but we can't take it tozoiona kana pasina guys ndozati mamuchida kutandara nhasi tatandara guys nhasi tatandara nhasi hanzi ndatapsi tapsi wakura zveshuwa tapsi tiri tese sha tapsi chingza wakura tiri tese wena tiri tese mundimo takura isusu hatichadi we can be said all names but hatichadzokeri kumasure tokukomenda mucomment section tichidarika tichinda but zvokuchatukana nevanhu kana zvokuchaita ma-enemies nevanhu kana zvokuita magrudge nevanhu hatisina nguva yachona
hatisisina nguva yacho zvakapfuura. Purpose Jose hanzi nhasi ipungwe here nhaisisi. Haisi pungwe takutopedza hedu. Makanga ndoda kumukira Joburg. Makanga ndoda kumukira zimbire ndigadzire ghost ndine nyaya yangu. Alright, pakanaka. Aiwa H4 inogona kuya yobva yarebesa guys tozovata panaiwa. Makanga ndoda kumukira, ndoda kumuka ndakananga paJosa apa. Ndoda kumuka makuseni ndakananga paJosa. Munoziva zvazvinoita. Ndoda kuenda paJosa. Ini ndakangozvipostira nchiti ndiri kuda poto idzi. Poto dzanesa dzakasobuda mustaira, dzakasopinda mustaira kudhara mufunge tikadziona tikadziginwa. Ende todziona poto idzi dziya mufunge gore rakapera tichingodziginwa iwo makasti yayo nepota ya. Tichingodziginwa inoti mazipota emumba mangu kitchen mangu makazara poto dzimwe sadzi dzamboshanda dzesilver dzakazara mukitchen. Chokwadi ndotenga poto idzi ndodziite pressure yazouya. Ndakangonyorawo nchitamba ndikati vedwe ndowane piko munhu anonditengera ndoda kuwana anondibless anitengere poto idzi. Anomona ndiri kunyorawo hangu ndichitotamba pa profile pangu. Bva patoita akauyawo anondifarira munini naye. Zvikanzi ndoda kuona poto idzodzo. Iyi mari ndati munotenga poto idzodzo. Kuti ndichati aiona ndichingonyorawo hazvichaiti. Anomaona zvikanzi mari ndai munotenga ndoda kuziona poto idzodzo. Saka I was given an obligation ndofanira kuti ndanotenga poto idzodzo. Anomaona ndoti muningina poto dziya idzi ndazotenga but ndiri kushaya kuti dzichabikwa gore ripi, dzichabishandiswa gore ripi. Mune poto dzandakazotenga wazi dzimwe dzandakapiwa kukitchen party chaiko guys. Mapoto muno mazaya ehati aya akambotopa mu South Africa. Andakapiwa kukitchen party wazi achatopa asashandiswa rimo. Asada tomboshandiswa kana ziri dzeblack dzataikandirana mitambo idzi dzeblack dziandei masize ose asi dzashanda. Apa ndai hanzi musakanganwa firiji yani mailolo ifiriji yani zvino midzi vai nanoona kuti ndicharega kunotenga poto dziya zvichaiti because ndakanzoda kuona poto. Saka kana kuona kuti watopuwa mari ndanotenga poto dzawaudzwa idzi uite honest uye nadzo hanzi ndipe idzi auya utore taps ina ndina mai vangu vachibayiwa nepoto nekuvhairira mamwe madzimai pazimba pane poto. Zvino mai hapachina. Saka ndodziseipi nayo ndidzepoto dzandotoshandisa ukoko dzeblack dzandomboshandisa kubikisa uko but still kune dzimwe dzakangodaro dzingori maplastic dzinongopukutwa dust dzosesegwa. Saka anoona kuti hanzi motota live mukitchen muchibika nedzo poto idzodzo handizivi. Amen maybe but handizivi. Ora it's my lolo andimazvona. Saka panoti netsei nyaya yepoto hanzi ndipewo dzimwe Martha Manyati ukamuya kumba kwangu unongoenda nadzo poto dzirimo poto mhopo dzirimo handisi kunyembera kuna kutaridza dzirimo zveshuwa dzakazara dzakaita line padenga dzimwe dzikapinda mukati mumakabhodhu dzizere animaona. So guys fanzi fonerai people asati awaita atipe mari. Kana people pepe mari haichabudi people pepe kungokangana mari haichatobudi ishurugwiria right. Idzo poto dzatedzirichadzidziadzia. Saka guys people are asking for mashurugu part 2. Vanhu vane varikuda mashurugu kuexposa but guys vaisi vakuti varikuda kuuya nemashurugu avo vari kukumbira shurugu part 2 yaya motenga airtime please. Ndimi mune nyaya dzemashurugu enyu tengai airtime because ndimi muri kundipa pressure mchiti tokumbirawo part 2 yemashurugu tokumbira part 3 hatina kuisa motakazina chachimunya tinaona toda mashurugu akatidlira mari chichichichi motenga airtime tudzoka nepart 2 yacho sokutaura kwenyu sekukumbira kwenyu tikapiwa matapiwa tikanyimwa trasi uya poto dzizere uya zveshuwa ndiri kunyepa dzizere poto uya utore panapa dzoshandiswa nani dzizere uya kupoto utore dzizere poto dzisingatoshandi kana idzi zvokuti pressure idzi mukona matapa uya atakushandisa kuisa ivaya matapa uya atakushandisa kuisa ivhu matapa uya handiti muzati pane time yakambonetsa matapa uya vanhu vachingotenga matapa uya kune vanhu vaitofamba vachiita zvekuhodhesa matapa uya vachinyoresa muchitenga matapa uya unozati tikazvifunga zvikuti saka maplastiki iwaya akazara munonhingikiri muno mumba zvokwadi ngona timwe peer pressure ina kana nebasa rese andimaona matapa waya ndakatenga zvokuti maziplastic angu anzadza matatu ari mumbamu zvilanchi bhokisi zvimwe zvainzi zvinoiswa mufiriji chikafu mufiriji zvigubhu zvimasqueeze bottle chichi kuti zvimabhawo zvakangozara kuti uchatondozvishandisa pai pane paunosevhera munhu mutapa wei kuzvino mazano guys kataura chokwadi kama let's be realistic ungasevhera munhu mutapa wei achichatoiti peer pressure chainoisa peer pressure chaunotodemba mari yose yapa zvaidhura zvimaplastiki izvozvizvi
kuti ndaitenga zvese zvina nebasa rose zvindo zvidii kwakutogova kakutapa weyoyi nokudaiona vanhu vemuni vachitenga chechi kune ndonoisawo order ndochidii nololo nokuti vanhu vari kuisa order vachitenga neniwo ndinonyoresawo yangu order kusoda kusarira neniwo ndinonyoresawo tapa wega apa iplastiki mufunge kuita ndo zvinonzi holding zveshuwa so hai utoona kuti imwe pressure yatinayo ka haina kana unnecessary pressure chacho guys. So guys morara bo anditika tapsi ukataura unokumbira unowana blessa noti ndokutengerwa imomo indangotaura pastatus yangu sefani kuwhatsapp sefani ndikatongovingwa nemunhu zvikanzi ndikuisira imari ndoda kuti mutenge poto idzodzo mati moda poto mundicharidze poto idzodzo zvino ndicharega mungandotomukira kutenga poto. Why I don't need it? Monachera iyo sisiri ndofunga idhimoni chairo isite peer pressure ini iPhone iyo yakautengwa nemadiaries kai iPhone irapa iyi tablet zvayo yakatengwa nemadiaries ina ndaishandisira S20 yechipenzura ndo phone yangu yechipenzura Samsung ndo phone yangu asi ndakanga ndakutopindawo mupressure imomo ndandoda kutopinda mupressure mu iPhone 12 haku ndakatombonedza giribeti zvemunomba kuti saka vanhu songoshandisa iPhone saka ini ndatoronga kuti ndotoda kunotenga wa iPhone 12 ndakazongona kuti shuwa zvishandi it's worthless ashandi it's pointless kuda kungokombita hai nikisi indine Samsung yangu ne Hawaii yangu isina basa the public number Hawaii zvapera alright guys marara boantika tobatana nemusemande bless you love you so much guys thank you for being here thank you for kuvaraidzana tese tichitamba kiribeti wangu ndofunga kubva vakuvharawo manje akubva auyawo kubva vakuvhara manje ubva auyawo tatandara guys tobatana zvakare let love leads anditika weekend yese please stay away from negativity ngazvikudarike anditika let's focus on positive things let's become a better nation by creating positivity not negativity anditika so guys morarabo anditika